Dhavhidha wakatambawo kusvika mai vapopota, Miriyemu ndokuimbawo, neni ndoimba. Right, mumastreets esocial media maninoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Mune nyaya iri kupisa, nyaya iri kupfuta moto, handiti? Nyaya yaDr Pastor Shingi Munyeza, vaiva advisor wa His Excellence, handiti? Ehe, so vakangoconfessawo vega kuti zvoni haina, handichakwanise kuramba ndiri ndinopfuurira mberi nekereke, nezvekere, kutungamirira kereke, nenyaya yekuti zvoni ndakaleta down my wife, kereke as a whole nevanhu vanotarisirawo kwandiri, handiti? Ehe, so listen, usati wasubscribe, subscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Ndichitoti maswera sei, maswera sei kwese kwamuri, vazukuru vangu, handiti? Ehe, so nyaya iyi manje, vazukuru, yanetsa nekuda kwekuti mwanasikana ndiye ari kumhanya nayo, achisvoropodza baba vake mumastreets. So vamwe vari kuti hazvisi right kuti iwewe unge uri unouya nenyaya dzevabereki vako, usapindirire pakati pababa, perudo rwababa namai, handiti? Ehe, kunyange baba vakaita chihure, mai vakaita zvavaita, iwewo semwana ka haufaniri kunge uri unosvoropodza mubereki. Vamwe vari kuti uchazoregreta zvauri kuita izvi. Unogona kuita wakatsamwa, but mangwana ucharegreta. Vamwewo ndo vari kuti uri kuita zviri right because hatifaniri kunge tiri tinodzvinyirirana, nekuda kwokuti uri mwana, mubereki woita zvaanoda. So zvine mamixed feelings mumastreets esocial media. Tazonzwawo Wellens Mujuru abva ataura akati zvoni kuBorrowdale ndinoziva kune magirlfriend aDr Pastor Shingi Munyeza. So kana mazodzikama muchida kuti tinge tiri tinokuradzaika, munozouya tozokupirai nyaya dzachona dzese. Ah, imi vanhu vakuda kufumurana menoti gore rino ra2021 zvakamira sei chaizvo chaizvo, handiti? Ee, unotoshaya kutoti chii chiri kuitika, vazukuru. So ndonyaya yandangoti tiuye zokupirai kuti titauriranewo macomments kuti munozviona sei kuti mwana wakazvara opindirira panyaya yerudo rwenyu sevabereki, kunyange muchinge maresverana, matadzirana, plus iko kuchitana kwatanga navo here? Ndo vekutanga, havasiriwo vekutanga. Ameno munozviona sei? Ngataura nomacomments. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle pari zvino, ndova ndati much love.